kugara kwasekwana ndakangoitawo chokwadi pakusina zvimwe zvaunoreverawo ndotozvitaurawo kunani undizikane ndo dambudziko randinaro. Asi ndichikuonai masvika saizvozvi ndiri kunzwa kuti aiwa maita zvakanaka. Ndichitaurawo zvinenge zvichidiwo zvinokasikawo zvisvikewo kuvakuru kumusoro kana kunani wonzwa kuti matambudziko atiinawo. Yekliniki chokwadi kliniki yedu iri kure kuti uone munhu wozosvika uko kune 30 kilometers tinofanira kuti timwe iri less than 30 kilometers munhu akaeka tokasika kumanya kana nechikochikari kana nechitopinda apa obetserwa pakliniki. But umwe anotadza kusvika kukliniki ikoko ngekuti kadistant kacho kakakura. Kana kari padhuze anobva akasika abva abatsirwa. Kana paine zvinoitika obva aizwa zvaita zvakanaka. Kana akabatsirwawo zvokuti abatsirwa moziva zvinoitwa mumamisha pamwe vamwe vanosunungukira mudzimba mwaambozivi kuti nguva yekusununguka yasvika anokasika kubetserwa. Ende taakuona kuti kwaane wana madzimai wana vanyamututa vayavo vanobetsera. Hatidi kuti waita advantage yekuti wangobetsera zvese zvabva zvangonaka vanhu havachaendi kukliniki. Unonzwa mangwana zvonzi uya akabetserwa asi zvakazoipa haana kubviswa ropa pai asi abetserwa ake asi aona haana kuoneka. Wanyanya matuta madzimai anayo vanobetsera asi havazokwanisi kuita zvakakodzera kuti munhu asununguke. Ropa rese riri memunhu asununguka nemunhu mbomogezwa zvinoonekwa pakliniki nemayeyo. Saka neizvozvo tinodzitenda zvikuru kuti kana taonawo kliniki yakuda kuvakwa padhuze nevari padhuze ipapo wayamurikawo nezviri kuitikawo zvinowaida muyoro unoona iwo. Saka tinozvitenda zvikuru ndakunzwa kuti mumwe munhu akuuya achiti toda kuvaka kliniki. Hamuoni kuti nesuwo tinosununguka kuti ndo inonzi develop kliniki yedu iri kuno kwaSharara kanhambo kusvika kuchitenderano uko almost 30 kilometers. Saka tati ikanga iri padhuzewo inokasika kubetsera ikasika kubetsera vana nevakuru. Dzimwe dzambuya dzatisazioni kuti isimudzapo kuti uende naye 30 kilometers uko unoda chitako chekutakurisa hapana. Uko tombobaba chikochikari oenda achigujugurwa futi for 30 kilometers chinembo chakarebarara. Asi kana pari padhuze mokuti ngatisedzezei apa mubetserwa. Saka pakliniki chokwadi ndicho chinhu chikuru chatinofarira ndo upenyuzve. Zita rangu ndinoitwa Varaidzo Mangwiro. Chichemo chedu chetinacho munzvimbo yedu ine Masharara inyaya yekliniki. Yaane nguva kliniki yakatotaurwa kuti chikutobereka. Vana vedu vazhinji takatoberekera seri kwedhoo. Nekuti kuzoswera kusvika uko tatisingasviki. Kusvika nanhasi dzimweni dzenguva taakutoita vana mbuya nyamukuta zvetisingafanirwa kunge tichiita nenyaya yedambudziko rekliniki. Dambudziko redu rekliniki riri pakunotibata pakunoshaya chekushandisa. Mari iri kutishungurudza yekuti tikwanise kuti kliniki yedu isumuke. Saka tichikuona kudai tinotonzwa kufara kuti hurumende mauya kuzotiyamura nekuti dambudziko iri vana vazhinji vamwe vari kutsakatikira munzira vichienda kuchitenderano. Vakazvitakura vamwe tokwanisa kusara namai mwana aenda, tinokwanisa kusarana nemwana mai vaenda. Vozoita vamwe vari kurwara, kune vane shuga, kune vane BP. Ruzhinji rwacho tatofusira nekuda kwekuti akashaiwa ngoro haakwanisi kufamba kunobuda kuchitenderano. Isu pano tinotofamba tichidai kunga kuita sei asi kutorwadziwa nemakumbo kuti ndichafamba kunosvika kuchitenderano handisi kuchatokwanisa. Asi dambudziko riri kungotirwadza iro nderekliniki. Kana takatarisa zvidhina zvedu izvi takamboedza sevanhu kuti pamwe tikaunganidza kudaika pamwe tine chetingasumudza. Muona chibuilding icho takamboedza kuti pamwe tikachidaiwo pamwe tine chetingabuda nacho asi takatadza nekuda kwekushaya mari. Mari ndo chinhu chikuru. Chechipiri iyo rodhi yedu iyi ndoda kutsenhera sabhuku Sharara. Rodhi yedu yakaipa. Vamwe vana mhandatsva chaidzo inononoka kutaura inozosvika uko akagudywa kutosvika mwana kuti achapusha mwana achagoni pamwe mwana azobuda musoro wareba kudai nekuti rodhi dzacho ndedzekuti vakapinda mumakomba vakaita sei nofunga maona apo kuti kana imimi mafambira maita manguta asi vanhu vebasa hatina chotingaita. Regai tishingire rodhi yedu yashata. Nguva yekunaya kwemvura
panyamidzi payapa vanhu vanototi vemhiri vanogara mhiri, vekuno vanogara mhiri. Saka zvikazodaro manje munhu ukanga wakurwadziwa nekuda kusununguka kana kurwara, uri kunofira pabhiriji apo, watadza kuyambuka rwizi rwakadini, hakuna kumwe kwekuti tingatsanzira kuti tinoenda takadai kana bhiriji ndiro redu iroro. Ndo zvimwe zvinhu chichemo chedu chikuru chiri kunyanya kutirwadza. Kliniki neroad zvinhu zviri kutishungurudza muupenyu chaikuti hei, kana vana nguva yemasports aya vamwe vana ri kusvika na1 mota yafira murodhi yandopinda mugomba yazotadza kudini, vamwe vana rotadza kuenda kumasports, maticha akuzotopiwa faindi yekuti matya kuuya kumasports, asi chikonzero iri rodhi yedu yatishatira.